Baby. Kude. Yonchoro monaki. Yonchoro monaki padenga. Njoko ndichedza ngoita kudutana nemama nje. Uya. Toto wachi? Monaki Azongo ndichionerwa izvo chiita kudutana neni zvinokutara neni. So udazotora monaki rapa kana ndisipo saka uchatopata topinda zvikomba kapano kuya kuzotunura monaki padenga. Zvinotouya zvikomba zvototunura because ndozvega zvinenge tori option yangu. Iwo murume wangu unongoenda kupi? Iwo semurume wangu unongoenda kupi? Uchindisiya. Saka ufanira kuzoti pauri ndo pandiri no matter what. Ukangobva chiri ndototora chikomba chotouya kuzonditora. There's no way pandichabatora monaki ndinjeka. Saka obviously ndotodedza chikomba chotouya kuzonditora. Saka umbofa wakandisiya pandiri ndo pauri. Tone soti wane midzi marriage so. Autaura zvaunoda wakutoumba une guarantee yekunhu. Thank you. Anyways, I love you. Unodena iwewe. Kuda. Ndandigeze baby. Mira ndikushedza man. Okay.